22 minutes past 10 nyudza igeto chipinga chodhadhama. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza nekutsutsura dziri kuitika matima newose nyika ino. Ndinenge ndiri mukati mekufamba ndinoziva muri yeZimbabwe ndiri mukati kati mukureva kuti kwamunenge muri ikoko garai maudzana kufonerana kana kutumirana tsamba kana motokari ngaidiro mafuta igotumirwa kuendere shuko iko kuti manga muchizviziva here kuti National FM ndiyo nepfenyuro inoteererwa nedzimwe nepfenyuro. The whole nation on one station. Paka. Seko rakanibuda mukoma KB. Zimba. Okay. Nyaya yandinayo kwazvimba muri yeZimbabwe inyaya inosuwisa, inyaya inorwadza. Inyaya yekuti kune mwanakomana anova ari murugwaro rwegrade 5. Ari murugwaro rwegrade 5 kudaro. Akati iye ari mukati mekufamba kumaminda. Munoziva kuti pakati peminda kuti mudhundiri kuti kumwe munda uku umwe munda uku. Ari kumafuro ikoko kumaminda akaona mbudzi dzakamira kuratidza kuti dzine chinhu chadzakaivirwa nadzo ende dzakatora nguva dzakangomira dzakatarisa panzvimbo iyoyo. Mwana uyu achibva aenda ikoko mbudzi dzakangomira dziri mukati mekuona ndobva asvika akaona kuti pane guru mwena uripo muhombe. Aona kudaro mukoma KB achibva aona mune begi secho irimo mugomba muya mumwena uyezve plate ine rice nenyama nebegi secho. Nyama yakabikwa here zviri rice zviri muplate mazvo nebegi rerudzi rwesecho rwakavharika. Mwana uyu ndo pakada kusverera kuda kudhonza begi. Vachitaura vanoti iwo begi iri akavhura achida kuona kuti mukati munei. Ndokubva aona kuti mune zvinhu zvirimo but chimwe chinhu changa chiripo chasiri kugona kutaura kuti ati musoro unenge musoro womunhu here but panenge pane nyoka zvakare. Ndo pakaita senge anenge kurohwa akaitiwa nenyoka ende kutonzi ane maki paruoko pakaita sei pakarohwa. Ndo pakavhunduka mwana ndokumhanya speed akananga kumba kwawo. Asvika kumba kwawo vachimubvunza mwana uyu akakundikana kutaura ndobva afenda. Afenda kudaro paakazopepuka ndo paakazotaura kuti kwandabva ndo zvandaona. Vanhu vakatora nguva vachisvika kuenda ikoko kuti vaende kunotarisa ikoko. Right, chiri kunetsa ndechekuti vapedza kutaura mwana ari kutaura kuti no ndaona kune begi secho nyowani ndiyo yandaona ine zvinhu mukati umo kusanganisa nyoka yandaona iri mukati plus pane kumwe kusaona kwandiri kuita kuti ndingati musoro womunhu here kana kuti chii asi nyoka iratidza kuti muswe wazondirova. Muswe plus plate yanga ine rice nenyama zvakabikwa. Ndobva amhanya vanhu vaudzwa zvinhu zviya vamwe vakati tinokwanisa kuendako. Vanhu vakasvika kuenda ikoko. Vanhu vasvika kuenda ikoko kumunda ikoko kune mwana anove ndiye akamhanya kuvaridzi vemunda. Varidzi vemunda vakazouya vasati vasvitsirwa shoko kuti ndozvaitika ende puritaura nyaya yebhegi. Vakazouya vane chibhegi chimwe chitsaro chatosakara vachiti kana muchitaura nyaya yebhegi kumunda kwangu kunova ndo kune guru. Pamwe aona chibhegi ichi changa chiri kumunda kwangu ichi ndo chaona ichi. So vanhu havasi kunzwisa. Saka sabhuku paatombomuka nhasi kuseni achienda achinzi mwana ari kupera simba uyezve zvauri kungoitika paari akuita senge munhu akukanganisika kutaura. Vachisvika sabhuku pazuva ranhasi ndo pavaona mwana uyu vabereki vatombobuda achinzi vari kufamba kuenda. Asi soko rasabhuku ravataura kuti Bhozho semutungamiriri ndiri mukati menzvimbo tinozviziva kuti vanhu vane pfuma dzavo dzavainadzo dzatisingagoni kuona kana kuziva ende dzavasingatendi zvachose kuti vanhu vazvione kuti izvi ndezvanhingi izvi zvekuti kunyange zvikabuditswa pachena sokuti munhu anogara neshato kana kuti bere tinozviziva kuti shato kana bere zvipuka zvinogara musango asi tinozviziva kuti varipo vanazvo. Kana varipo vane pfuma dzakadaro veduwe garai nadzo kumba kwenyu mumba menyu sokushandisa kwamuri kudziita musazvibudise kuvanhu nokuti kuzvinozvi mwana uyu ari musango ari kusangana nezvizvi nhasi mwana akurwara. Ko kana mazviisa pachena moda kuti vanhu vasaone here vakaona zvakare vaakurwara kana kufa. Handizivi ndingataura sei kuvanhu vandotungamirira ndisabhuku. Mashoko ari kubvaka kumutungamiriri wenzvimbo. Asi baba Isabhewa sei veukama pakamhanya mwana achisvika achizofenda achizomuka achitaura zvaangaona vasina kuenda
kugomba kuya mukoma KB zvandoda kutaura inini side rangu kazhinji kana kukataurwa kunzi kune mhuka iri apo iri ngoti waisangana nayo iri kuuraya vanhu vanombotanga kugara pasi kuronga kuti zvatinazvo nezvatakapakata kana chiri chinhu chiri kuuraya zvakatikwanira here kuti tikwanise kuenda ikoko. Kana musina zvamakakwana mukoma KB chikwadi chikakwana amuendi ende muchitarisa abva ikoko zvaari nezvaakuita vabuda naye kuenda kune mamwe maziso aya nokuti zvaari kutaura hongu zvoda chipatara asi kune zvimwe zvinoita senge mhepo dzenyika sokuti muguru muri kuonekwa mune plate ine rice zvakabikwa zvakakangwa sechonyowani ine zvinhu zvakadaro mukati. Kune kusangana kwazviri kuita kana mukaudza vakurungura kuti kudza kuti zvoda chipatara izvi asi zvoda zvakati zvakati izvi ndizvozvo tiri kuzvinzwa babesa bheo iye mwana anogona kufunga kuti akarohwa nemuswe wenyoka ko kana akarumwa nenyoka ende paari kunzi akarumwa ipapo pakatodhina sekuti kana ukarohwa apa pobva paita line hei kwazvimba izvo inyaya iri unyoro huno 28 yebo Mr. Intelligence Calvin Shwapa guru wavo. Mr. Intelligence kuri seko ku guru venhasi. Aiwa akanza kufara masaisai loud and clear abata aiwa izvozi engineering yagadzira masaisai manyama kuti pori kuti rikiti bvuuuu. Aiwa chakwazvimba icho chandizvimbisa moyo. Chakuzvimbisai moyo? Aiwa chandizvimbisa moyo. Zviwawu zvinorwadza zviri kuitika. Wabereki manje ngavasawerengei ngavatoite chop hanya mhanya kwana kutobori nekuti wakatowerengera mwana shuwa anokwara. Muri kufunga kuti chii changa chiri mumwena umo? Yapa inini hangu kuti ndizonyatsozoti chii changa chiri mumwenaka asi kufungira kuti pane urombwa yanguva yekunaya kaikakanyeba wakangogadzirira mina dzao nekuta urombwa ndakukohwa zvewangu saka ndozvichipo papa kuti tizozive kuti zvii zvazviri mukatika ipapo ndinganyepe zvangu ya pakaipa. Aiwa ndinotenda Mr. Intelligence Calvin chiri kupisa chamungada kukwapaidzira muri yeZimbabwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza dziri kuitika matima nawose enyika ino batai basa bhuriri yeZimbabwe tinenge tiri mukati mekufamba nekutsodzura paka ndapindira muri yeZimbabwe. Nyaya yandapinda panapa iko zvinozvi inyaya yekungundu. Nyaya yandiri kutaura panapa yekungundu muri yeZimbabwe inyaya inorwadza, inyaya inotirimutsa muviri. Iri nyaya yekuti pane musha una baba vane vakadzi vanokwenda kuita 4 vane musha mukuru vakadzi vavo vanokwenda kuita 4 vari pamusha mumwe chete vakaita line remabedrooms ndokuita line remakitchen. Ruvanzi rwacho munatsoziva kuti pana pamasvika pamusha chikonzero pane mhuri pakarongeka. Pamba apa pane muti uripo. Muti uyu zvauripo muri yeZimbabwe muti uyu hausi muti munyoro. Muti uyu wakaoma asi wakareba but uchiri munyoro muti uyu baba uyu vakasvika vakarovera simbi pamuti uyu zviya zvekuti kana mune chamuda kuhenga ipapo munogona kunotora kunohenga ipapo kana riri bhachi kungori kwachika pasimbi yakaroverwa apa yakati rebei. Muti werudzi uko? Muti wandiri kutaura vamwe vanoti iwo mupfuti kune vanoziva kuona kana wakamira kunyanya vamwe vagara vachigara vachiziva kuti muti uyu vamwe vatomboti no wakambenge uri muchero but ndakazosimbiswa nemwana weku kuti mupfuti. Zvadaro mukoma KB tine makore anokwana kuita iwo 6 years muti uyu waoma asi pa 6 years pane vanhu vanokwenda kuita 4 vazvisungirira pamuti uyu pasimbi iya yakaroverwa iyayi ndo yavanosungirira. Pane muzukuru 1 mwana wemwanasikana akazvisungirira ipapo achibva afa aine 12 years. Pane muzukuru mwana wekomana 1 akazvisungirira ipapo ane 16 years vese vari vana chikoro mukomana nemusikana right. Muning'ina wamukoma ava akazvisungirira ipapo. Mukadzi wababa ava akambozvisungirira but ndakakasira kuonekwa achibva anobviswa. Izvozvi zvazosimudza nyaya izvezvi ndezvekuti mwana wababa ava anove mwana wemukadzi number 4 anoramba kuenda kuchitendero chinoenda baba ava akazvisungirira pamuti uyu. Mukadzi uyu ndiye akati aiwa handizi kuenda kuchechi nokuda ndiri kuendera kuchechi nenyaya yekuti baba ndokwa munoenda azviite muti ngautemwe. Vanhu vakabva kumashure ndakuvabvunza kuti kana muchitaura nyaya imi kuti vanhu vese ava vakazvisungirira pamuti ava
chivanhu kwakawanda kwese kwandiroziva kwakasungirira vanhu muti unotemwa nemhaka yei zvikanzizvo aiwa baba ava vanoramba vachiti muti uyu hautemwe nokuti dai iri imba ndaiipasa here dziri torikowa nedzimba dziri kugara vanhu dzakafira vanhu kana kuti munhu aigara mumba akafa but imba iri kusara achigara vamwe vanhu ndinenge ndatouraya chimwe chinhu chiri pano pamba saka muti handiurayi ngaugare uripo mukadzi uyu hanzvadzi dzake ndo dzakauya dzichidizvo dzichinanga baba vakuti kana nemuchirama kuti muti utemwe munenge muchiratidza kuti mune chekuita pamuti uyu kusanganisa avana vamwe vari pamba pavaitya kutanga nyaya iyi asi hanzvadzi dzemukadzi ane mwana uyu padzakatanga ndo pakawana vana simba hanzvadzi yemukadzi ane mwana uyu mukoma KB achibva tora demo achingoroti demo rimwe chete ipapo ndokubva dona pasina maminitsi mukoma KB munhu angabomotirwa nemasvosve masvosve akutopinda mumhuno mamwe muromo akarara ipapo masvosve akabva pai masvosve achita kuti abva kupi ende vanhu vari vari vaZimbabwe vanoti hapana masvosve kuti vanhu vatore munhu apa vakasvika vakawanda ivo baba ava ndo vakasvika ipapo ndokubva vabvisa vanga vakapfeka bhachi net-shirt ndokubvisa bhachi ndokuisa pasaidi ndokutora t-shirt ndobva varova mwana uyu tsano ndobva vapuma nehembe ndiye pepu ndopa vakapepuka ndopa vakasumudzoka kuti vanhu vavabate ruoko kubva ipapo kuti vaende navo kumba vanhu vakatya vakabuda vega muruvazhi vakazobatirwa nevanhu kunze vachibva vaenda navo asi shoko randiri kunzwa kwezvino nderekuti baba ava vari kurwara vari kuita sokunonzikana muchivataurisa nzeve dzavo adzanzwe iwo tsano mwana wake mumwe achibva ati mudhara wakajaizwa ndobva atema muti achitema muti mukoma KB uyu akarohwa matemo ka aita zvekutenderera nemuti ka muti wapakati mukoma KB iko zvino zvari kurwara nenjere kunonzi akaona senge nyoka akabva pachimhaya achiti nyoka ndokukanda demo pasi ndokuenda 2 days asingaonekwe atiza nyoka pavakazowana munhu akaonekwa kwanzi akagara kubhini but akazoonekwa kuri kungundu apa kumusha ukungundu pa growth point ndo pakazoonekwa atore kumabhini kwaari kudya but akabva kumachira sei achitiza zvikanzi neveukama guys chokwadi tachiona kudhara asi hongu vanhu vari kufa vanhu vari kurwara kana pamuti pano pari kuperera vanhu ava hatizvizivi mangwana nekuti vanhu vese vakafa mukoma KB hapana airwara kana anoziva mhosva yakaita kuti azonzi aenda kunosungirira asi akangosvika pamuti ipapo ndo pari kuwanikwa akasungirira mapurisa akaudzwa vakatizvo isusu hatizivi kuti tinofanira kuti tiite sei nekuti muti uyu kana uri panapa ende baba vakataura shoko rekuti izvo handizivi kuti muri kuti vanhu ava tambo idzi itambo dzemuti uyu here kana kuti vanhu vari kutora tambo dzavo kuda kuzosvibisa muti wangu azviite so panoita sekunonzi paakutyisa ndobva pazoshevedzwa munhu mukoma KB akanzi neveukama isusu takutotya kana kupinda pamusha uyu nokuti kana tine pfungwa dzekuti tibvise muti uyu tinogona kungozikana ndizvotafunga totsvaga mubatsiri but mubatsiri uyu toudza here baba tiri kuya ipapo zvikanzi nemukadzi wavo aiwa kana muchifunga zvekuva vabatsire mimi musavaudzi ingotsvagai munhu kana maudza ini nebo even vana vamudhara vari kuziva hazvina kushata nekuti tawirirana ndobva patsvaga mubatsiri mukoma KB akaenda nemunhu achibva ati kune vanhu vari ikoko ndokwanisa kukubatsirai kuti muteme muti uyu musatya chikunze ndinoda kutumai vanhu vachibva ramba because vaiziva zvanga zvaitika ndidika vanhu vachibva ramba vati hazviite saka mubatsiri mhuri yeZimbabwe kune vamwe vanoziva kuti vane masimba asi zvakaitwa ipapo ndakazvivhunduka nokuti vakaenda kugrowth point kuti pane vari kuda here maricho pane muti autemwa vakomana vanonokeka vakofa zvavo mari rese rauya ndobva vapiwa basa vakapiwa $50 varipo 2 yekutema muti 1 ende vakomana vanga vasingazivi kuti ndezve zvekuti dai vaiziva vaiti kuna kuti 500 vachibva vaenda kudaro mumwe mukuru anogara munzvimbo achibva ati chiremba nemaziro atinoita isusu panapa pamba vanhu ava hativazikwa amabva navo hamukwanisi kutanga maita zvimwe zvinhu zvatinoona zvinoita kuti vateme muti pavaiti kana muti wakutemwa baba vaitora situru yavo vopfeka kana mabhachi maviri vogara vakatobhara 4 votanga kusuta fodya vakatarisa muti uchitemwa pavakatanga kutemwa iko zvinozvi wakatanga kutemwa naiye mubatsiri ndivatanga kutema muti wake kutangira pakasiyira mwana paipai kutema muti vachibva vasvika vabhara 4 but paakaregedza kutema akupa vakomana demo kuti chipedzisai muti uyu mubatsiri sekuru vaya kwanzi vakasumuka
vakatora bhachi ravo vakarikanda pasi rekutanga, vakafika mabhachi matatu vakarovera pasi, vakagara pasi vakatanga kutambisa gumbo ravo. Kechi2 achibva bvisa rimwe bhachi. Mubatsiri zvikanzi mukaona akabvisa bhachi rechi3 muti wakudona. But dambudziko raapana panderekuti baba harichazofita kave nawo futi. Muti uchidona. Muti uchidona. Iwo vachidona. Ine mukoma kepi muti uchidona mukoma kepi. Muti wakatoonekwa zvizvo kuti muti wakareba, muti wakuda kudona uyu. Muti wakudona zvikanzi vanhu chovhai kure. Baba vachibva kuti muti wakuda kudona, baba vakamhanya kuenda kudonera chi muti. Vaitora zvikudonerwa nemuti wachona. Asi good luck muti wakatanga kunosvika pasi. Ivo vasati vasvika. Vakasvika vakunobata muti watodona kudhara. Ndobva vagara, ndobva vafamba kudzokera pasitulo papa. Vakagara pasitulo papa ndobva vangodona. Munhu wandiri kutaura mukoma kepi akafa. Nemwana wavo zvakare akafa wachona asati avigwa. Wacho wokuzvisungirira wacho kuti pazoitika zvese izvi asati avigwa. Ivo baba ava havasati vavigwa. Vane mashoko avakanzi ivo tine zvatinoda kuita pano musati mapedza basa iri. Harina kupera. Muti uyu wanga wakatakura uyu. Lese kana muchida ndoda kukubvunzai mubvunzo semubatsiri. Ameno kana varipo vanonyara. Ndiani aienda kubasa rake usiku panapa asina kutanga auya pamuti uyu? Basa rei? Vanofamba vamwe vakarara. Night shifters. Yes. Kwanza hakuna baba vanga vari mukuru mukati menzvimbo. Vaizika. Hongu panapa takaungana panapa nezviri kuitika muchiro zvamuri kuitika but mukati menyumu vakawanda vari kuziva zviri kuitika pamusoro pemuti uyu. Ndiani anoziva kuti aiti anobuda? Chete hamutauri pachena nokuti munozozivikanwa kuti maibuda. But hakuna aienda kubasa asati atanga auya pamuti uyu. Vaitanga vasimbiswa nemuti. Paparedi mukoma kebi. Ndo pavaiuya paparedi pamuti uyu. Kuna baba changa chiri chitopota vaiuya kuzosarendwa. Ndo vaiudza vanhu kudeploya kuti nhasi uri kuenda kupi. Hey! Bye bye bye. Bye bye. Chief Inspector. Chief Inspector bye bye. Nasi muri kushandira pambudzi roundabout. Nasi muri roundabout. Muri kuenda pa Malinda. Pamwe ku Glenora. Avaiwe. Saka mudhara izvo zvari mochari. Izvo kuna ari mochari zvikanziswa amufanire kuviga vana ava tisati tapedza zviri panapa. Musaviga mwana, musaviga baba vachona. Tinoti takatapedza zvinhu. Tine zvinhu zvatichaona pano. Izvo zvakavimbiswa muri yeZimbabwe. Zvikanzi tine zvatikaona pano. Asi ndoda kuyambira vanhu vari munomo vaitamba nababa ava vachiuya panapa pari paparedi panapa. Zvakawanda zvichaitika pachabuda zvinhu izvi. Saka ndiri kunzwa mashoko kuti pane kumwe kutenderera kuripo kwevanhu vari kuenda pavana vababa ava vachibvunza nezvemubatsiri uyu. Nekuti mubatsiri agari ikoko. Kuti mubatsiri ari kupi? Tingamuonawo sei? Mwana uyu anenge ari kuviga mubatsiri. Saka baba ava vanga vakaromba, vanga vakabata kubudikidza nemuti. Nemuti. Ndofunga ndo panga pakachererwa guna. Mabhachi matatu vakapfeka vakagara pasoro angari ei. Mabhachi ngopfeka even pa mwana tsano vaive nekutema muti vakadona vakaisona nemasvosve vaive vakatobvisa futi bhachi 1 vakazobvisa t-shirt yanga iri mukati. T-shirt yavanga nayo ndo yavakarovesa munhu angadona pasi ndo pakati pengeni. Saka izvo tsano vari kupi? Kwanzi vakaenda kumba kwavo kumusha kwemukadzi uyu but kwanzi nzeve dzavo kuti senge zviurusheve avasinyatsokunzwa. Muri yeZimbabwe chande akubata panapa ndakupindira paka ndapindira muri yeZimbabwe paguruve. Nyaya yandiri kutaura muri yeZimbabwe paguruve inyaya yemakuna-kuna. Kana ndichiti makuna-kuna ndiri kutaura vanhu vanokwanisa kupinda muimba yemukati vachifadzana sababa naamai but vari veukama. Baba nemwana, sisi nabhudhi, amai nemwana, ambuya nemukwasha, tezvara natezvara. Nyaya ndiri kutaura panapa ndiye mukomana akabva kubhowera kunova ndo kwaaigara achibva aenda munzvimbo yandinoshevedzera kuti iyo yeguruve. Mukomana uyu paanga ari kubhowera ndo kwaaigara ari ikoko. Asi kubva kwakaita kubhowera ndakutsvaga nyaya dzake. Akanga zvakare aita kudanana nasisi. Asvika zvakare pakusangana nemurume semurume nemukadzi nasisi vake worudzi rwake. Ndo kubva atiza ndo kuenda munzvimbo yekuguruve
kunova ndo kunoberekwa amai vake kuita vatikumusha kwaamai ndo kusvikeko kachibva aroora zvakare mukadzi waanaye taakuchitsvaga zvakare ari kunzi iye ndaamai ndaambuya amai vaamai chikonzero kumusha kwaana amai ana amai vake vanototi amai kumukadzi uyu kwaakabva akapomerwa mhosva yokuti asisi mukadzi waakazoroora ari kuguruve ari kunzi ndaambuya amai vaamai kureva kuti ane shaviri kutevera hama mboyera kumusha kwani ndokwaanobva iye kwababa uku ndokwaamai kumusha kwaamai kwakaenda zvadaro mukoma KB kumusha kukwaendeko zvinozvi kuguruveko ndokumusha kwaamaika ndokune amai vake ndokune hama dzaamai vake amai vake ivo vane hama yavo munin'ina kana kuti mukova wavo so akabva ateka kudanana nemwana wehamai vake munin'ina wamai vake kana kuti mukoma wamai vake kureva kuti ndisisi nekuti amai vevana ava vakomana munena musikana waidanana naye i14 years iye ane 25 years mukadzi akabata zvinhu zvakazvitaura azvitaura akaenda kunotaura nemurume achimubvunza achimurekodha murume akadayira mashoko ekuti chero ndiwewo mukadzi akangoitawo sewe unoti ndaita sei vakambowanikidzwa nevafani uku kune vanhu vandiwa zvokunovheneka shiri manheru dziri muti vakambosakanikwa nawo vakatiza vakati vakafana ndikazvinzwa ndokurovai kechi2 vakatorerwa bhutsu nevafana aonekwa ikatorwa nyaya kusvika yaendeswa kwasabhuku saka vanhu vari muguruveko zvino vari kuti nyaya taendesa kwasabhuku but hasati taona maactions vanhu vanga vachitaura zvavo vachiti anenguva taendesa nyaya kwasabhuku ichi asi sabhuku ndiri pakati pekutaura naye nhasi sabhuku idini anditi bhosho mhosva isiri yangu haibate nini izvi ndiri kuzviziva zviri kuitika chikonzero nyaya ndakatozoipiwa nezuro saka handisati ndaita mutongo ndavabvunza kuti imi pachenyu sabhuku muri kuti kudini nenyaya iyi sabhuku vanoti yatondiremera isi yangu ndakuendesawo kuakuru kana ndikati muri kuti vakuru munorevei zvika ndiri kureva kwamambo sabhuku ari kuti arikuda kuendesa nyaya kwamambo ari kuti yandiremera saka ndichada kuiendesa kwamambo alright kunyaya yokuti mukomana uyu ari kudanana nemwana mudiki kunze kwemakunakuna ndavaudza sabhuku ndikati aya makore madiki ndosaka vati pandizwa kana ndichiti kuvakuru ndinoreva kuti vese vakanangana nemhosva dzinoitwa nemukomana uyu ndichiendesa nyaya ikoko asi mukomana uyu asati abatwa musikana wari kudanana naye sisi vake vanogara kupi vanogara munzvimbo iyoyo vanogara munzvimbo imwe chete vabereki vemwanasikana uyu vari kuzviziva abereki vemwanasikana kwanzi vaiti kuti muri kunyebera mwana wangu mune jerasi nemwana wangu munoti asungwe but achibatwa vanhu vachimubata achimuona so vagari venzvimbo vari kuti izvo kudhara kwedu taisimbisa chivanhu chedu zvinhu zvakafanana nezvizvi zvinogona kutikonzeresa kuti munzvimbo yedu iite nzara ndizvozvo saka kana yaramba kutongwa isisu vagari vemunzvimbo toita here nzara nemunhu ari kuzvifadza ega panyama yake toita sei pakaipa papa Isabel tsudzirai chimwe tinzwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati pekufamba nekupfapfaidza dziri kuitika matima nosenyika paka ndapindira pamutare makoboyo tiri kuti kudini chokwamutare maprofita netsin'anga uyai timbotaurukuro pamusoro penyaya yemukoma KB ndine mubvunzo yandiri kusangana naro iri kutaurwa nevanhu pamusoro pezviri kuitika zvakawanda mukati menyika ino baba Pati muzukuru KB dai muchiziva kuti kana munhu achinge arwarirwa brain dzake kana kuti pfungwa dzake dzinenge dzichiri pfungwa kwadzo here tikaziva izvozvo tinogona kuona kuti vamwe vanenge kutorasa njere but kusiri kurasha njere iri nyaya yekuti urwe confusion wabatwa nechidzimira yes pane vanhu vari kutora madhavantage nokuda kwokuti munhu arwarirwa haachakwanisi zvokuziva zvokuita pamusoro pekuti munhu apore vari kutoenda zvakare vachinowedzera kumutorera zvainazvo nenyaya yekuti munhu haachazivi zvokuita nyaya ndiri kutaura panapa ndisati ndapinda munyaya ndeyekuti mubvunzo unoti kusvika munhu akuzonzi wamuprofita ndiani anenge amusimbisa ndiani anenge ati wakutendera kuprofita vanhu zvine kwazvinoitwa here kune vanogadza here kune vanomupa matsamba here kune
kuti munhu asvike pakunzi waagodobori wang'anga waakuchimhanya neupenyu hwevanhu munhu adonha apa ari kunza kubuda masiriri akukava kasvika pakuda kufa akutenderwa kunzi izvo tamba naye mhanya naye muraramise ndiani anotendera nekupa simba riri kuvanhu nekuti maprofita nenganga variko ishokwadi daniel showeri benefo wakachiwemba nhasi uno hatifambi kudarika nevanhu 10 tisati tasangana munhu anonzi muprofita hatifambi kudarika vanhu 20 tisati tasangana nagodobori vanenge vatopindira ende matsamba maunochovanawo nawo asi zvatiri kuona akabata tsamba hei papa Isabel zviri nani kuti kana ukavharwa kana usiri kugutsikana nezvaunenge wapiwa sevhisi yacho handitika kana ukaenda kunoripota kungava kuzinata kune avo vanoona kane zveng'anga vanokudza kuti uyu munhu uyu ari mumabhuku edu regai mushedzidzidze kuti chii chakaitika pane kuvharwa nemunhu asina chinhu ane mhosva mbiri kuzinata kwacho ane mhosva zvakari pamutemo wenyika wokubira vanhu asi vanhu vari kuda kuziva kuti kana asvika pandiri auya kuti achizondibatsira kuti muprofita kana kuti ing'anga ndinomubvunza chii chandoziva kuti nyika yakamutendera matsamba iwo ndorauza mukoma KB vanhu vamunombofanira kuti timbobatsira vanhu ndizvozvo mukoma wangu vanhu vari kubirwa chii chaitika shato dziri kubatwamo mapere ari kubatwamo nyoka dziri kubatwamo matashika ari kubatwamo anenge achibva mumabhegi nenyaya yekuti vanhu vavane musoro magora vanoprofita zviri kubva muvanhu chaizvo munhu aprofitwa 10 times atori ne10 achimbozi panapa pane nyoka zviri kuitika zvese nyoka iri panapa kukazouya munhu anobata nyoka haarambi saka vanhu autsotsi hwavainawo mind wokuti zvavari kuziva kuti munhu akutoziva kuti panobatwa nyoka panapa anouya nenyoka yake nekuti munhu wepamba agara achiziva kuti ndane makore pano pachingonzi pane nyoka asi chibva kubatwa dambudziko rihari pane chikonzero yakabatwa isiriyo ndo yake yakauya nayo regai ndimbopinda makomo kwamutare kuti vanhu vanga nedambudziko vachirwarirwa jambwa rushavashava mhepo dzerima kusaroora nokusarorwa kubata mari ichibhururuka zvitukwani kutenderera pamusha varoye kuita mutsvairo pakutambira pamusha apa vana kuti vakadiwa vanorambwa pasina chavatadza mukadzi nemurume pamba vanongonetsera pasina zvaitika ndokuti jambo rushavashava kubirwa zvinhu kungotsakatika kwezvinhu ndati zvose zvakachitika zvikanzi toita seko zvikanzi tsvagai vakomana vedhenioroshi mugopinda mukati megwabiti yeudenga kana zvadaro mugopinda mukati mehwebhinishi ndokuvadana vakomana ndobva vapindira 7 boys dzapindira pamusha vapindira pamusha zvikanzi vanhu imbobuda pana vatamboita munamari kuti tange basa vanhu vachibva vabuda paipa ndopa vakasara vari mukati meme ndokubva vashedza baba vepamba vanova ndiye mukuru mudhara mukuru atokura zvikanzi baba uyai kunoku vapinda mumba dhora kavharwa zvikanzi mudhara asina zvekutamba nemi zvatiri kuti vanhu havana muchazvibvuma ndobva vavharwa muromo hapana ana kuita sei mukoma KP vari mumba pamba pake munhu baba pati inzwa chiviri chacho apo vanhu vari panze vakamirira kuona basa roda kubatwa zvikanzi mudhara uchibuda munomo zvinhu zvatiri kubudisa mbegizvi tichakuudza mberi kwevanhu kuti mudhara wakaromba iwe uchadavira kuti hongu ndakaromba kwakabudidzwa mupurwa ndobva waiswa pasi pembedha ndobva kwabudidzwa matachka maviri erudzi rwemadzidzi mapenyu anga ariradzo ndakatofiriza mukoma KB anga ane chando kutokhala mfriza ndifanga ndogara mfriza baba iwo friza ndingogara matachka isikagara zvimwe zvokudya kunoti patosanganiswa zvinhu ka ndobva zvikanzi alright ndobva abuda panze vanhu vaunganidzwa taura kutanga basa baba pati kwanzi ndimi dzairohwa ini ndakabvunzwa kuti bhozho imi munoti ndimi nemuzukuru wako imi ndimi munositora kopi ndakapinda zvikuti zvedu denga rechinomweka ndizvozvo muzukuru wangu wakatosvika kwewe ndizvozvo kana zviye kuna nani Simon Peter nani Nicodemus nani Leviticus nani zvakare Madhameri ndinonzi Joseph kaini ndi Joseph kaini so ini ndiri sekuru wani vaJoseph saka kana zvikatadza hangu but favor inongozika because muzukuru wangu anenge ariko iko kadidika so vakomana vatova ndimi varova ndimi vamwe vakomana muvillages kanzi guys wemumwe yamutsvene but vakomana ndimi ziri kubuda pedzi taipendimi vakomana iri chiri dengeri mamwe mabwedzi achitotomaziva amwe ndiye snake yatitomboita tiri mukati mekufambomo guys apo mundhara vanzi bvuma abvabvudza pakanzi mundhara iwe mundhara akazvimesa mundhara akagara haachazivi kuti odaidere akadavira ari kuuraya mhuri chikonzero kunenge kuchinzi zvinhu zvabatwa zvisina akaega avimbiswa kuti mundhara unochiona mudhara asati atitaura mukoma KB kuti
vakomana ini zvandataurwa izvi ni nhema izvi aitosha sokuti vanhu vaitosvika pakuenda vakomana vega ndo vakati vakomana wo hai makomana imi ndimi dzenyu ndimi dzekupisa ndedzekudengeresa ndedzekudengere ndimi vakomana garai pasi munhu wese pauri gara pasi vakomana unongopindira vukoma KV mwari zvaanoita kana nguva yakwana munoona mada chechipi ndimi dzemavasora kupesa anonoke vamwe komana panozvarwa zvimbwananaka achizi azvitanga kusundira zvese pane zvimwe zvinotanga kuona nezvimwe zvimupedzera vanobabeka vangatotanga kuti guys ndangodaniwa kuti ade kubasa vakanzi garai pasi ndimi makadziwana kupi mudharadu pakazoti asi maprofita ipavhaisi ndandakasunga muromo mupaumu vabvisa zvakati vakaisa mubaumu mukoma KB pakarohwa munhu vakomana pairohwa munhu wopairohwa munhu wopairohwa munhu pakarohwa munhu vanhu vandiri kutaura mukoma KB vakarohwa asi yatunanza nechekuti varume ava mamanyiro vakazoita vachiteza ipapo vanhu vakashawa kudzingirira speed yacho abe kumanya vachirohwa pasi so ndonyaya ndiri kutaura mukoma KB kuti maprofita ngavaongorori hazviiti here kuti kana mawirira nemunhu kunyangwa aine matsamba asvika pamba mumotokumbira kumba kusecha imari yenyu kana machachwa tiri kumbokumbira kukusecha regai ndidzokorore zvakare paMaEarth apa pane munhu anova ndiye anodeploya vanhu kuti iwo nhasi uri kuenda kwakati unenge uri benzi kumuprofita nhengi iwe uri kuenda kwakati nhasi iwewe unenge uchitaura yekuti yekubva pamuviri uri ikoko iwewe vachipiwa mabasa ekuenda vachibhadharwa mari but kana vazobatwa mukoma KB muprofita uyu vanhu ava vari kutumwa kunoita mabhijiri achinyebera kuti ndiri benzi ndaponera panapa inini ndakandine mhete makumbo ndasumuka ndikamhanya muwheelchair vanhu ava mutongo wavo hauna kufanana here nemuprofita wacho vese havasi kuura here nokuti paanosimuka achimhanya achiti ndakandiri muwheelchair ndiye ari kupa simba munhu akagara pasi kuti abuditse mari achiti ndaona mumwe munhu apora regai ndinobatsirwa chii chinofanira kuitwa mukoma KB rega timbonzwa kubva kwadiwa vateereri kana pane mapoka anomirira maprofita anofanira kakuuya panhefenyuro kuzotaura kuti tozoti uyu muprofita uyu anenge akarejistwa here ende ndikukumbira mukoma mama kune mapresident acho nandirika variko iko kwandirika vambotibata mukoma KB kana kuti ndimbosvika pavari yes timbotaura navo kuti wavanoti ndiye mwana wedu mwana akaita sei vanenge vaonei anenge akavhetwa nani anenge akapasa kuVID right iye wacho ari kuvheta uyu akavhetwawo sei kuti azovheta vamwe paka nditaure ndekupi yes sure nyatsime simudzambada tirove pakatsikatsika handiriya mai wanandirove nakumbira handiriya iwe wandirove pakatsikatsika simudzambada pakatsikatsika simudzambada pakatsikatsika iwe simudzambada pakatsikatsika reporting to the angel. Tapio. Almighty Spine for the Pitani Pro. Fana to Sipekashana Draima. Jumanda Wakachuema Kemelekia. See Petty Warmai. Dangerous would be before. Wakachweb. See Penity. Warmighty. Dangerous. Accuracy. Rikiti. Boom. Achina kureba batiri kutsvaga upenyu noutano hwevanhu sekuchema kuri kuita vanhu nhefenyuro inotiso zvimwe ngatidzisere zvigobatwa pano panapa panenge pane vanhu vakawanda pane mamajistrate pane mapurisa nemitemo yese nezvidzidzo zvese varipo pana kunhingi kunonzi kunyatsime pane nzvimbo iri kuchema nevanhu ine gadheni rimuriwo wakawanda gadheni riri kudiridzwa nesiweji vanonyazochera mvura siweji unondi poo kana nchiti siweji Zimbabwe ndiri kutaura chimbuzi kana kuti zvimbuzi sezvazviri
vanhu vari kuti hatizivi, asi isusu kungogara pasaiti pechinhu ichi ndichidya chikafu handikwanisi. Zvino ino tidye muriwo iyi iri kudiridzwa nechimbuzi, inotakurwa motokari dzakazara dzichiuya kumbare kuzotengesa. Munhu uyu kana achidiridza anopfeka magloves, wapfeka maski, wapfeka magambuzi, ndokuti akwanise kudiridza. Apedza kudaro anotakurwa uchiendeswa kuvanhu. Munhu akasvika pachidiridzwa nemvura iyi anotengwa here? Iyo sewage iyi, mvura iyi iri kudidziswa garden, iri kubva pai? Kwanzi inotobva kusewage mukomakepe inotouya yakangodaro. Saka iriko ikoko kunyatsime. Iriko kunyatsime. Munhu ndo panoenda kunotora. Ndo pane garden rake ipapo. Imvura nemanyuwa zvese kawani. Muriwo wacho uri sei? Aiwa. Green. Hausadherere baba. Bido. Uya wakataurwa mubhaibheri namambo Jesu. Vari mukati pakufamba ne the 12 disciples. Vasvika pamhenderekedzo rwese zvikanzi panapa vakomana tinenge tamboneta. Regai timbozorora panapa. One pasi pemuti pane mvuri wakanaka. Ndokuzorora zvawo mambo Jesu varipo ipapo. Zvikanzi ndaneta rega ndimbozorora. But yokumana ndave nenzara. Mumuti wakanaka so rega ndimbotsvaga muchero. Kunodai so hongu mashizha akanaka zvese bho, but hamuna chikafu ndibva wangodza. Unotokwa nezita raJesu ndibva watooma. Zvino muriwo uri kunzwa akanaka. Ukautarisa shizha kudai mukoma KP shizha wani rakareba, asi upenyu hwawo bho here nesewage. Ndiani aunza nyaya iyi? Vagari vemunyatsime. Vagari vemunyatsime vari kutoti isusu pachedu takurarama tiri kuzviziva. Tinogona kurarama. But uri kutakurwa uchiendesa kune dzimwe nzvimbo. Pane here akamborwara mushure mokudya muriwo? Havazozivi mukoma KP. Asi veutano ndivo vanotodzisa kuti vanoona nezveutano kuti zvakanaka here kana kuipa, ende ivo vari kuti tagara tichingozva ri chinhu zvinokunuka kwachinoita zvinotorasa kuiswa muchimbuzi. Asi veutano vanogona kuudza vanhu kuti hazvina basa, pamwe zvitorina basa, pamwe zvitori chinhu chakanaka kutodidza chomuriwo. But varida mhinduro kubva kuna vanoziva zvemitemo nezveupenyu kuti zvakanaka here kudiridza muti kana kudiridza muriwo. Muti nemuriwo zvasiyana mukoma KP. Muti unogona kuita kumanyuwaku wozobereka muchero rimwe gore. Apa rinodirwa shizha zvariri rozongonogezwa chiti robva rarohwa. Regai kuna pane vakawanda vari kutsvaga kanhamba dzimubatsiri manyama akabatsira kwangundu baba avo vanga vapedza hama kubudikidza kane muti. Asi muchitsvaga nhamba idzo baba Isabel, ndabvunza kuti nzira chaiyo yekupaka motikari uchityaira motikari yeautomatic transmission car ndiwo maauto ariko mazuva ano mazhinji acho. Vazhinji vanoti kana vakasvika vakamira paya ada kupaka motikari inenge iri mudrive, anongoibvisa gear mudrive oenda straight kuno isa mupaki. Aiwa munokuvadza engine. Zvinonzi unobvisa ka mudrive woendesa muneutral. Waendesa muneutral wobva wasimudza handbrake. Anditeka wobva wazobvisa muneutral uchiendesa mupaki. Unobvisa anditi unotsika mabrake. Anditeka wobvisa ka mudrive woendesa muneutral. Haubvisa mudrive woendesa mupaki straight. Unobvisa mudrive woendesa muneutral. Omira waendesa muneutral obva wasimudza chi handbrake. Anditeka obva wabvisa muneutral woendesa mupaki. Wakadaro unochengetedza injini yako mune zvakanaka. Nhamba dzekwengundo ichokwadi muri yeZimbabwe. Nhamba dzinoti 0781 150 770 0781 150 770 nedzimwe dzinoti 0776 906 811 0776 906 811 kana 0781 150 770 0781 150 770. Bhozho nakanyemba ini ndinogara kuma red roof, ndinopfura napo everyday vachidiridza vachitora mvura kuna Nyatsime river. Munopinda sewage rese rechitungwiza vanotodiridza panouya motikari hobho dzinotenga kamuriwo iwoyo. Ukatedza Nyatsime kusvika kukefalosi uko kwese hanzi kutedza rwizi muriwo iwoyo uriko wakazara ende uri kutengeswa mumusika. Ndinonzi Charles Nduna pa Coca-Cola pa sorting office. Iwo vari kurima muriwo vari kuudya here? Vanodya une utano. Tichatsvaga vanoona nezveutano. Handiti katinogona kukubata vekukanzuru votibatsira kana vamwe wana chiremba kuMinistry of Health and Child Care. Tinzwe kuti zvinoita here
kudya muriwo watiriziwa na suzu watoda kukubate munobatika sei ichogwadi mukomba katika ngopasano mwamukaseko Terence Bobo Malakwini Chikide Izeo Tembo Vanigawo Esther Kanengoni Tambudza ichitatu Mai Chiriseri Evaristo Mbombi wamukaseko Lois Bamusi Joe Mkomo Arnold Bonzo Evaristo Mbombi Miriam Charoveza Emmanuel Majambe pamoja na Mai Esther Diki Dadira Diki Chamunorwa Chandira Rasta Sheli Diki Misheki Moya Steven Mashawe Baba Sheli Bamani Yu pamoja na Queen Esther Kanengoni Banditi wamukaseko Radio Inspector Shikmeni Matono pamoja na Shidauti akabada Chimuti Nyasha Gwena Letwini Mpofu Precious Mudzamiri pamoja na Nyasha Gwena alikangane mzera wangu Star Given alipa zindoga ndisikakangana zvakale pa zindoga pamoja na patusanze pamakomva hapo Isaac Ndevu vana muti wazo pamoja na Mr Dani Chiku akabada Chimuti kwanza forgive nyama zao pamoja na Constable Forichi Chimuti akabata kwanza ndiye andichisiye muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munotibata pa namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sabhita Zulu po rikiti bvuuuu timbwera pomwe mangwana kota tu weekend Thursday Madness tinenge tiri pana pa 9 kunobata 12 o'clock asi baba Isabel vanopinda na 10 o'clock pamhepo chirongwa Bhozhongora Zimbabwe zvandakapakata zvandakabata zvandiri nazvo pasivara nasi muri yeZimbabwe ndati ndiri kuremerwa muri yeZimbabwe garira patusi ndati shevedzanai tiri kutaura nyaya dziri kuitika panguva muri yeZimbabwe rega nditange muri yeZimbabwe ndapindira yeish munzvimbo yekunyatsime iharare pane imwe nzvimbo yasirisa vanhu mukoma KB handizivi panyaya dzemutemo kuhealth kuti panobika vanhu vemutemo unotevera chiti zvine kodzero izvi hazviitezvi even marestaurant vanobika masadza panotanga paongororwa ndizvozvo pakakodzera here kuti pabikirwe chikafu zvese zvinodiwa zviripo iyo shopu chaiyo yekutopinda pakavharwa madhoo mune zvine kodzero yekusi munotengesa zvinodyiwa nevanhu munofanira kuti muite sei chii chaitika kunyatsime kwakugadheni kune muriwo unodyiwa nevanhu okay but ndoda kugumira ipapo inyatsime okay zviri kuitika kugadheni kune muriwo unodyiwa nevanhu okay alright ndobva ipapo muri yeZimbabwe pindira pamutare zvanga zvisina kumira mushe kusora nezuro maprofita vaindira pano umwe musha zvikanzi uye mubvise pano vapanaitsa zvikwambura pano vanhu vari kutambudzika pano tinoda kurarama takazwa nembiri gore riye ndima kabatsira pakati nhasi tinoda muziko uyai pano vakomana pacha 7 prophets vakomana vanoona nezvedenga vanoona zvakavanzika mbambiti yedenga matenyoroshe papa chakaitika kumakomoyo ndokunosimudza mudhara mukuru wepapa ipapo vanhu vese zvikadzibudai panze toda kuti bota basa nemunamato munomu asi mudhara iwo yakuno mudhara achibva apinda zvikanzi right mudhara angari mangani kumaprofita 7 akomana roda kurwa basa hanzi mudhara yakuno mudhara achikupinda mumba mudhara vasungwa muromo zvezvi kuti jira rinosungwa pamuromo rakasungirwa nepakati pemusoro kuti haufaniri kuvhura muromo zvikanzi uri kuona zviri kuitika izvi ndiwa unofanira kuzobvuma kuti wakaromba mudhara mukuru mukoma KB ndokubuditswa mupurwa pasi pemubhedha chikuramba mubhegi uchiswa pasi pemubhedha kwabuditswa magakanje madatya mahomba aya anonzi magakanje anofamba chiro nesaidi aya akafiridza rodzo dzanga ri mufiriji ndobvaiswa pasi pechi hodoni mira ipapo ndopinda paguruve handina kuitenderera iyi ndabva ndapindira kunobata sabhuku kwacho ndabva ndavapindira ndikati sabhuku zviri kuitika muri kuzviziva here kwoseko makanyarawo vanakomana nemwanasikana 1 murume ane 25 years ane mukadzi wake ari kudanana nasisi wake ane 14 years asi ndisisina bhutu usisina bhutu wachona ndokuti amai vavo mukoma nemunina
zvacho zvaita kuti ndive nenyaya ndasvika pakutaura naSambo akati ndiregerereiwo ini ndakatoidzawo nezuro ndanga ndisikaizivi ndobva yadarika iyo ndobva ndabuda ipapo muKB ndopindira tinoiti kupikwa kumana 10 euro shibwiri pindi 4 tikabuda panoton takananga kwa the late president kunzi kupikwa kwazvimba apa iyi ndo inondirwadzisa nokuti kune mwana muKB mukomana angari grade 5 aenda kumaminda kune atonota guru ekuti makoma kunota mwena yekuti kana majuru akamboita churu panosara pane mwena yakavhurika iri papo mwana ari mukati mekufamba kumaminda ikoko ndokuona mbudzi mbiri dzakatarisa muguru ndokubva ati kwaidzi mbudzi idzi kumira kwadzakaita dzikambotarisa chii mukati dziri kuonei ndobva aenda muKB ndobva asvika paya ndobva dongo rakaona kondo zviri mukati ndokuda kuzama kutora zvinhu zvezve zvakaitika muKB zvinorwadza handisati ndataura izvezvi ndanga ndichitaura kuti naSabhuku muZimbabwe imomo vane kuridziro yavataura pamusoro pechiitiko ichi nokuti mwana wandirutaura nezvakezvo akuti asika kurasika njere akupera simba muri kunzwa kuti baba Isabhero vakadzipakata ndopindira kungundu muKB pane murume sekuru vane 75 years vane pamba pavo vaine vakadzi vanokwana kuita 4 muti uri pamba pavo wazvisungirira vanhu vanokwana kuita 4 vasukuru nevana asi vanoti mutemo unoti kana muti wazvisungirira munhu akafira ipapo unofanira kutemwa baba vanoti anoziva kuti anokwanisa kutema muti uyu ngauya uteme wakazoda kutemwa muKB kusvika pazuva ranhasi zvacho zvakaitika pane varume vanozviti varume vana nyevhe endaika kungundu munotema kamuti uyu bhotsichineka anombomira manje bhotsichineka vane zvinovanetsa Sabhuku karamba muti wakagona chete ndiwe paanoshandira iye pamagirasi mazvikotoka pane njiva yakabheke iri pamuti ipapo akakurira kutema wenjiva vana